Pachisina kumira zvakanaka mubato reZANU-PF, Comrade Christopher Manizi Mutsvangwa voenda pana VP Chiwenga apo pari kutaurwa mashoko naComrade Christopher Mutsvangwa achiti dhoo ra2030 ratovharwa. Chirongwa ichi chatosvika 2030 chekuti vamunangagwa vasvike 2030 vese vari kuda kuriplesa vamunangagwa before 2030 munozozviona musi wa31 December 2030 ndipo pamunenge maakutaura zvekuda kuriplesa vamunangagwa. Kusangana kwatinoita pana pachannel yenyu yeMagaba News patinoya nenhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tingokurudzirana kana uri mutsva mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell kuti patinoposta nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe dzamusingakwanise kuziviswa nebato reZANU-PF kana mumawireless kana mumatelevision. Zuva ranhasi tauya takabata mashoko avaChristopher Mutsvangwa apo vaChristopher Mutsvangwa tells VP Chiwenga that if he has a presidential ambitions he must wait for 2030. Vamutsvangwa mumashoko avo vasinhira vachitaura vachiti wese ada kuriplesa vamunangagwa, asi mashoko avo pavanga vachitaura papress conference yavaita zuva ranhasi paZANU-PF headquarters varakidza kunanga VP Chiwenga sezvo VP Chiwenga ndovari kuramba chimwe chirongwa che2030. So tikuona kuti pamashoko avo varakidza kunanga VP Chiwenga apo pavataura vachiti kana uchida kuti uzove mutungamiri by 2030 iva wakaziva kuti pautano hwakasimba, and also vakataura ivo vakati iva nesapoti mubato reZANU-PF macho. Asi panyanya kuita kuti vanhu vatore mashoko avaChristopher Mutsvangwa vamabatisise panhau pekuti pavataura nezveutano zvaita kuti veruzhinjiwo vabvunze kuti hano chimwe here chaaikwanisa kudoma ivo vaChristopher Mutsvangwa pane kudoma kuti vanofanira kunge vari fit kuti vazokwanise kuqualifya kuzosvikawo 2030 yacho. So ndonhau yatauya takabata mashoko ari kutenderedzwa ari ataurwa navaChristopher Mutsvangwa. According to news, a new political message has emerged from within ZANU-PF following remarks made by Christopher Mutsvangwa during a press conference today, where he addressed ongoing discussions around leadership ambitions and the party direction towards 2030. Speaking to the media, Mutsvangwa emphasized that a recent consultation around the Constitutional Amendment Bill reflects what he described as the will of the people. According to him, these consultations have reinforced the position within the ruling party that President Emmerson Mnangagwa should remain in office until 2030. In his remarks, Mutsvangwa made it clear that any leadership ambitions within the party should align with this timeline without direct naming individual. His comment appeared to address a growing speculation about succession dynamic, including discussions involving VP Chiwenga. He urged those with the future political aspiration to remain patient and maintain their standard within the party structure. According to Mutsvangwa, 2030 remains a key political milestone, and any leadership contest or transition should be expected to take place at that time. Mutsvangwa also cautioned against what he described as a premature political maneuvering. He stressed that between now and 2030, the focus should remain on unity and discipline within the party rather than engaging in an activity that could be interpreted as an earlier campaign or internal contestation. His remarks suggest a firm stance within the session of ZANU-PF that the current leadership trajectory is settled for the foreseeable future. At the same time, they point to an expectation that those with ambitions, including senior figures, should wait for the appropriate political window. The statement comes amid ongoing national debate around Constitutional Amendment Bill and leadership continuity, with the different voices expressing various perspectives on the country's political future. So mune Zimbabwe mashoko ava Mutsvangwa
aita kuti veruzhinji vashamisike nekuda kwechitiko ichi. Apo vamutsvangwa pavataura vachiti, I also want to appeal to those who have being well engaged in such nomination, because the consultation on the constitutional amendment bill have affected the people's wish. It is expressed in the resolution of the party that the president, Comrade Mnangagwa, must extend to 2030. So this is a deliberate, ambitious, in fact, a chain of events that they are trying to take over from 2030. It will not be removed from the calendar of Zimbabwe. It will be there just to make sure you keep health. Do pabatwa neveruzhinji pekuti ari kuda kupinda pa 2030 gara waziva, gara uri mutano, gara uri fit kuti uzokwanise kuqualify. Zvaita kuti veruzhinji kuti vamutsvangwa sei vamhanyira izvozvo. Vanhu vakati MZANU-PF ndozvezvimwe, vanenge vachiziva kuti ndozvezvimwe zvakaita kuti vakapinza coup ya 2017 vakaganhurwa nenyaya yeutano iyoyi sezviri kuitika kumageneral. So pana vamutsvangwa vakondinya vachiti, and if you are a member of the party, just make sure that you maintain your standard in the party with your membership in good stand, so that your candidate comes 2030 can enjoy the support where they should. But do not try to make noise now, because between now and 2030 that the door is going to be closed. Stay on track. So ndo mashoko ava mutsvangwa. So vamutsvangwa vari kutaura vachiti unofanira kumeka mastandard mupati yako, asi tiri kuona kuti vari kutomeka mastandard mupati reZANU-PF ndizvo zvigananda zvinosanganisira kuda Atagwire, KT and also Tungwarara. Chikwata ichocho ndo chiri kumeka mastandard nekuda kwekuti vari kudurura mari, vari kuita zvese zvekuti vafadze vanhu vese vari muZANU-PF vati tiri kudiwa, sezvo vanhu vese vari muZANU-PF vakawanda vakupfugamira zvigananda izvi. So ndo kuri kunzi kumeka mastandard muZANU-PF. So hazvina kumira mushe, asi tichitarisa mumashoko ava mutsvangwa havana da kunema zita raVP Chiwenga, asi vanhu veruzhinji vanzwa mashoko epapress conference iye akananga VP Chiwenga. What's your take on this issue? What's your take on this news? Ndidzo news dzatati kabata pana pa channel yenyu yeMagaba News. Ndokutendai nekutsigira kwamaita Magaba News.